Yes, can. Havandishaiwa zve. Kondisenzeni. Ndini havandishaiwa Ndakati hameno ngirozi iri kuto. Ndakanatsa Nicki Minaj zvenhasi wakaAmerica. Havandishaiwa Zvishwada kuchashaiwa. Achava chidhirezi chiya. Chemaruva kacho. Ndanga ndingada kuindependence nechidhirezi chemaruva ini. Ndokukasira pakurigwa kana idhirezi iya. Ala kubhadhara zveni ndosaka ndenda ndakachena kudai. Ine saka unoenda kupika usina kubhadhara newe Senzeni. Vonga vakandinyima ndasvika ndakachena kudai. Anongondipa ini. Urisei. Ndiri right hangu. Kamaregera kuenda kuindependence. Andina kubhadhara. Ndakaenda ini. Senzeni dzoka kuno. Dzoka. Ko sketi wakaiita zvekuti asei sketi. Sketi idzi ndodziziva idzi. Netopi yako wakazviita zvekuita sei? Pfeka sketi zvakanaka iyi. Ndoiziva sketi iyi yakabva yakatengwa iri long sketi yako iyi. Ndiripo nambuya wako. Kunyepa here. Kana uine nharo izvo zvinditore picture ndisifonere sekuru wako nditi uyaiona zvakaita Senzeni panapa. Ndinomboramba inogadzira. Gadzira sketi yako zvakanyatsonaka. Ndatoenda kuindependence dzakachena ini. Ko izvozvo zvawakangochena ingawani. Gadzira hako zvakanaka, zvagadzira hapana patiri kumhanyira. Ndandatomboshaiwa wakaita kunge hameno izvo. Ndiwe Senzeni. Wakazvonawo zvakaitwa nevamwe. Saka kana wakazviona zvakaitwa nevamwe unoteedzera. Wakafamba wakashama iwe woshamawo. Senzeni kana pane basa. Iwewe dziri right. Apa chitasaona. Chibvisa madzokono nawo unofenda nekutsva nemadzokisi. Iwe kupfeka masokisi uchienda kuindependence. Unoenda kubhora. Asi kwatambwa bhora kuindependence. Uya chete asa Moses chungawo kuenda kubhora nemasokisi.